Rathel Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Rathel Signs. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Rathel Signs, tried and tested. Academy reZimbabwe. Stara muntu noitwa Sokosina tikuchingamidza ipano paSlime Media TV. Muri Zimbabwe tirikutaura pano nemoyo wekurema, moyo wekuchema nekurwadziwa. Ndiri kutaura ndiri kuBudiro 5 murodhi inonzi kwaJaravaza. Uko kune nyaya yaitika mangwanani ano. Mwana ane makore 18 years musikana ari kunzi Yafu akawanikwa akazvisungirira panapa ndiri ndipo pamba pavanga vachigara nevabereki vake mwana uyu vachirira panapa. Kune vatataura navo tichikurukura navo muri Zimbabwe panapa pandokumira mwana uyu musikana ari kunzi iye atora cheya mangwanani Maxine ndokutsika cheya yake ndokutsika pasimbi apa patiri kuona apa ndokubva anotsika zvakare apa kwakunosungirira padenga Zambia. Saka zvikunzi Zambia razorembera here rakuda kunge rakudambuka azosvika chidenda panapa pabhaketi iri rimwe gumbo rake rakatsika rimwe rakatsika pasi. Izvi zvazoonekwa nababa vake nokuti zvikunzi mwana uyu atomuka mangwanani Maxine kwakuenda achida kunobatidza stove kuti aende kuchikoro. Baba ndokubva vamuti aiwa mwanangu batidza gasi nokuti tambo yemagetsi estove nokunenge yakakatana. Saka mwana ndangoti ahoreti achibuda. Baba vabva muchenda unogeza ndizota sei ndinochera kumashure kwako. Havana kuziva kuti ndiko kwanga kutoonekana nemwana womusikana mwana achiuya kunoko. Pasina chinguva baba ndofunga vati aiwa nguva dzangu dzekuenda kubasa dzako kwana uye iye nhasi atora nguva yakareba achigeza regai nditere kura kuti muno ndoma vanogezera ndokusvika vachivhurawo dhoo vanzwa kuti mwana kudedza asi kudaira kwakuona mwana womusikana ane makore 13 years akarembera azviuraya. Ende zvikunzi mwana uyu zvinhu izvi atozviita mangwanani Maxine iwayo kureva kuti atoonekana nababa vake. Pekupedzisira pavangomutiwo chiregedza kubatidza stove kubatidza gasi, mashoko ekupedzisira kungoti alright ndo angari mashoko ekupedzisira achitaurwa nemwana uyu musikana muri Zimbabwe. seSlime Media TV regai titi kune mhuri iyi Mwari avanyaradze, kune uyo atisiya kufambe zvakanaka murugare rest in peace. Saka ndiyo nyaya yandanga ndichiita kuno kuBudiro 5 kwaJaravaza. Regai panguva ino muri Zimbabwe tinzwewo vamwe vavakidzani nevamwe vanogarawo pano vachitiudza kuti zvafamba sei, asi kutaura kuno vanhu vari kubatikana, vari kurwadziwa, vari pakuchema. Tokuti Mwari avanyaradze. Regai tipinde munyaya tikurukure nevaona zvichiitika pano. Ndinotenda kunzwa kuti panapa ndipo paitika nyaya yemwana musikana ane makore 18 ari kunzi anga achigara pano awanikwa 15 13 form 1 alright. Zviri kunzi mwana uyu amuka akazviuraya pamba pano. Chekutanga ndikada kuziva kuti mimi nepamba pano mamakagarisana sei nemwana uyu? Zviri kutirwadza zvikuru nemafiro aita mwana. Tiri kugara kwavo ndakanda neya kuti kwakwanisa vauda kwanisa 4 months vachigara pano. Saka vana vaigara namai vavo nababa vavo vakauya navo vari 2 panapa nekamuzukuru kavanga vainako. Saka kugara kwavo vaita vakauya vachibva vatsvaga 1 room. Vakatouya ndiTflix akauya achitsvaga room. Varume vake vasipa vachiti tabva kuWhitefields kwavaigara kumba yefamily kwavakaita zvokudzingwa vatavatambira vachigara pano. Saka kugara kwandakada ndaigara navo, asi chaizonetsa ndechekuti dzimwe dzenguva vabereki ava vaigara vachitopotedzana bai nababa, vachisvika pakutopotedzana nokurovana. Seni saka ndakaona sevamwana kuti ndichivabvunza kuti vana hamusi kuona kuti magambiro amukuita nevana hazvina kunaka. Zvinoshungurudza chii? Zvinoshungurudza vana. Zvamauya nemwana vakambouya mai vari baba vasara vazouya vachiti baba vacho vakutevera ndikavakanzela saelda ndikati tinofanira kuti kana baba vevana vauya kana vari baba vevana venyu vatambirei mogara navo kana madzinga kufema kwazvina basa mogara navo
akasema chimwana ndikati no problem isi panapa I'm free ndine panorara mwana wangu wanzodzi musikana anogona kurara nemusikana mukomana urarawo nerestiboni yangu umana ndibva ndatoti vavatoti maita ndo zvakanaka ndikati tiri free kuti ugare nayo zvakanaka ipapo saka ndo zvandakaitaona zvekuvatambira kuti vadi vana vangorara uku vachirara uku asi vaiti vakagara vakangosvogana kunetsana kuya vainetsana zvekuti aitobata vachirovana vachidi one of the day ndakatokuza kuti manyanya ini mibvai pano payanji vangu unorovana kunziko yadhuka iye musikana anga atori muruma achitonyora homework yake mwana aida chikoro zvisingaiti kana even maticha ake vataura kuti hatisi kuziva kuti mwana uyu anga aida chikoro munhu aida kana 6 utomuka although mai vacho vachitsvaga mari yechikoro vanga vasingawani mari yechikoro vakatozomutsvaga last minute ticha kuchikoro vakatonzwisisawo problem yavo vakati amwana tinomutambira toenda kuchikoro akatokuti yangu asina school fees mwana anga aku kuchikoro motsvaga muita shoma neshoma saka taibatsira apo neapapo tichivabetserawo tichida kutoti vana vanofanira kunova vane rudo kuti vave nerudo vana vanoda kungopuwa rudo rwavo sevabereki ndaitoti zvamunoita zvikusavhikidza vana havafana kuona zvamunoitsana muchiita saka ipa pane zuro wachona adaro saka taingogara tichingoda tikatozomutora ndikati andi kuchechi vakatotodeedza mai vacho kana ziprofiti munachidhobha vakatotodeedza mai vacho kuti mofana kunamata kozi nguva ino yave kunamata yekuti vabereka mufanira kuita maprogram vakamutorawo vakatombouya kuchechi mai vacho mwana tavachinamata naye vakamutora mwana kuti ndinonamata naye kuchechi kunzi international ministries inotipe mwana profiti munachidhobha saka takatori naye kuti but nguva zhinji izvo zvanga kubatikana nechikoro anga asingachauyi kuchechi achikuti ndiri mabhuku profiti vakatomubvunza last week why alisha usiku yakanda ndichauya padasi ndiri yechikoro iri kundinetsa ndiri wiki yakawanda saka kuzodaro kusvika pesa pataingotraya kuti eldo achibototi toadzinga panapa unofunge alright etiadzinga vachiti makatidzinga eno ndimai vachona mungatidzinga panapa imi muri vabereki vedu panapa mabatira makati ari vana vangu muri mai vangu muri chii muri maelders kati vangu ndozvotitsikira nenyaya kuti maelders anditi saka hatigoni kukubatai chii kuti kudzingika nevana vacho namitauro makambodzinga kuti padepudzi saka ndinoda kugara kwataingoita nawo even yangu kati ashai mari izvi taingotsvagai mpaka madi pamunenge maiwanira unoona mari inogona kamusoesi izvo ndizvataite kungovaita saka mwana anofunga nezuro paakabva kuchikoro anga nemari yaida kubhadhara kuchikoro mwedzi wapera anobhadhara pakoleji kapo mwedzi wapera saka anofunga aifanira kuti abhadhare mari nhasi saka anofunga baba vacho pavakauya manheru vakatouya vakanetsana mai takatowanzwa vachitonetsana zviya zvekuti baba namai vakutokupotedzana imwe sati takuzopindira musi kuti vanhu vanoda vatova magariro avo saka mudabuda akanzwa kuti baba havana mari here kuti aine kuti anga achidza aitonyora maexams saka tichatora vazonoti nhasi ndatofuna kusenjesa kuti alicha ari kupi because awine kwasina mari ngauya maexams ndobva mudzidzisi wake anga atori panapa nevana vechikoro pazoona kuti atozwa kuti alichaoyawa vantu afa manga mutaura kuchikoro utanzi aitoti handidi kukura hapana anongirikunda mukilasi ende anzi mapepa ozivisa akanyoraisa anga kamubva basa ese maitira akarenga vachipedza kusukira nemanje saka mwana amuka makuseni atomuka achida kuisa mvura akapinda mumabereki vake hanzi achida kuisa mvura iyo ndopababa vacho ati afatunudza stovhu yemagetsi ekuti magetsi agona kuva akatachatambo ndikudza chii gasi saka hanzi yangobuda chingati alright kwabva angopena dhoa achibva abuda achiti baba chacho chikurumidza kugeza kana uchigeza ndoda kukunzwa ndigeze ndigobuda saka abva apinda mubhathi saka kupinda kwaita bhathi ndofunga ndopazofunga mweya uyo here kuzviti zvisungirire baba chipa utozomuka kuti alisha unasi kudaira pazovhura bhathi ndopakutozonzwa isakutozonzwa kuti inda ndatogeza chida kuenda kubasa kisititana asengera kutozonzwa kuti vakutoridza miri alisazvisungirira mubhathi azvisungira mubhathi chirudzii kuona mwana ine anokwanisa kuti ndiende because ndapera simba vamwe vabva vaenda ndikati mwana anga ane rudo anga akasununguka very free zvekuti mwana anga achiziva neupenyu hwekuti kumberi uko zvinongonetsa alright elda ndikada kuziva kuti mwana uyu ari kunzi azvisungirira nei azvisungirira nezambia ivo havasitoziva bereki vacho kuti anga akatsamwei because even yangu musikana wandoti mwana yangu zangu akarara naye manheru aitongomubvunza waingomupindura zvezvo kungotioti ari kungoda kuti asaramba achimubvunza achingomupindura kuti alright angonzwa vamwe vati wanzi wafanira kuuya kuchechi vanga vachitobvunza nomwana kuchechi kuti waudegere kuuya kati ndomupinduro waakangoita iwona anga asina chaachitaura asi airatidza kuti ane zviri kumushungurudza mwana nesuro wacho ane nhangira yaakanyora
tsamba yakanyora yatoda kungoitwa nepolisi ane chibhuku chaanyora chinangiri diary chake mutsamba manga akanyora kuti anga chingonya zvilefu yake upenyu hwake kuti ndakandiri kuwandiri hanzvadzi yangu vaiti baba vangu vabereki vangu vaishuvira kuti vandiitire but baba vangu vakachitambura munhu angandikuwa asina mari nzvadzi yangu Alexander Zvirimba akamboita accident anyora history yese kubva kugudzingo kwavakaitwa kwaifudzi nekuzouya kugara pano nekugara mumagariro anga achiita nasisi vakewo vakasiyawo mbeya chaoneka mwana kavanga vachirera kanonzi Bhule kavanga vachitiwo sacho vakatizoa vachienda kumbareko vachierawo kuda murume wavo ikoko iye zvese zvakachimushungudza kuti zvidai vanga vari pano maidzimai vaigona kunoshanda vakadibetserana kuti vatsvage mari yechikoro. Alright, ndikuona kuti apa pari kubuda nyaya kuti mwana uyu anga achiita kuchengeta zvinhu mumwoyo nguva yakareba. Yes. Alright. Tine urombo nezvaitika titange nekukutenda Euda nekuti tanzwa kuti manga muchigara navo vanhu panapa kusvika nhasi tichizosangana nedambudziko iri. Ndingangoda mashoko ekupedzisira nekuti tiri kuona kuti nyaya idzi dziri kuramba dzichiitika, nyaya dzevana vadiki vari kuzviuraya. Ndikuziva kuti kutaura nemunhu waMwari mati Euda wekuchechi. Handizivi kuti ndezvipo zvamungakurudzira vabereki kunyanya vabereki nekuti munyaya yedu yatiri kuita nhasi taapa kuchema asi zvinhu zvamakaona kare pamaiti paya haikona kurwa pamberi pevana. Mashoko amungada kusiya kumhuri yeZimbabwe nekuti nhasi zvaitika pano mangwana zvichaitika futi tingabatsirana sei? Ini chandinoda kungosiya kumhuri yeZimbabwe ndinoda kungoti vabereki kana tichine vana even kana tine problem hatifanirwi kuratidza vana zvinhu zvavanofanirwa kuona especially sama2000 avo vatosiyana nevana vataiva navo vana vama2000 avo vane pfungwa dzakasiyana nevataimbodzvara kudhara vanokokurumidza kufunga zvinhu ende kwafunga ne13 years kuti munhu anga achitoona kuti upenyu hwake hurikuenda kupi aito zviita kuti upenyu hwangu hurikuenda kupi ndichazovei panyika mwana mudiki anga akatotakura bhedheni anga iri pakati pemwoyo wake yataitimbotera kuti tinogona kumukanza tikamubvisa mutora kuti aende kuchechi munhu anga akasununguka but nenyaya yekuti vabereki ngatidzidzei tione kuti mwana achinda kuchikoro ngative nerudo kutaura nevana vedu tichivakanzela zvakanaka kana tikava tikashaya chaizvo tikuudza kuti mwana it's okay zvinoita tichisimisa vana vedu kuitira kuti vasazofunga kuva nezvinhu zvekuzofunga mweya wekutozviuraya. Pane makuhwa anga ari kutaurwa ekunzi anyora imwe tsamba inoti mukomana wangu ndakamuona achikisa urati yakakazvinyora muchidhairi chake izvozvo hanzi chi anga akangonyora kuti musikana anonzi Dorcas amene kuchikoro kwake achiti tazviverenga muchidhairi chake pane musikana anonzi Dorcas ndakaona achizokisana nemukomana wangu mwana waheadmaster wananga achidanana naye saka Dorcas yaitogara akakaita kutondifinura akatosvika kutondifinura nekuti akamuona achikisana nemukomana wangu akazotry kuti atondifinura Dorcas ainyora madhetse matsamba musi wa2 April zvakatoitika musi wa2 April ndopa akanyora diary akazongotaura kuti zvatofunga zvaitika musi wa2 April but sezvi diary rakaratidza kuti anga agara achingonyorawo history yake nangiri kuti panga pane almost 3 pages dzikadhiary kake zvimwe zvamaona mudhiary zvatingati zvinoshamisa zvakanyorwa nemwana mudiki ndezvekuti zvataura mudhiary zvinoshamisa zvakachinyorwa nemwana mudiki zvekutaura kuti aitaura kuti inini ndiri kushungurudzika neupenyu hwekugara vararambira ndogara nevabereki vangu zvaimushungurudza aiti dzimwe dzenguva ndaitosvika pamutema usiku neupenyu hwandakachirarama nemagariro yacho atanga tichitanga. Tinokutendai Euda nekuti Mwari akupafadzei ndinongoti kune mburi wenyu Mwari avanyaradzi nedzidziso yenyu yamatikawo zvakare kuti zvakakosha kuti vabereki vave nerudo nevana vedu kuti matuke zveshuwa anofungisisa kuti tidarika isu vanhu chokwadi tinokutendai Mashita. Musikana kunzwa kuti iwewe ndiwo wanga uchishare pekurara nemusikana azotisiya nhasi uyu tinongoti azorove murugare asi ndikada kunzwisisawo semunhu akanga achirara naye kada kunzwa kuti nezuro wacho chii chakaitika unewo zvawakaonawo here iwewo zvekuti unoti asairadza kuti aikushungurudzika nokuti pese pamaigara apa anga ari munhu akaita sei? Nezuro ndakaenda kuchechi mapast 6 ndobva ndadzoka kuma29 ndatopinda mva ndabva ndadya chikafu changu ndatoenda kurumu kwedu norara ndakaona arara and then ndobva ndatomuti Alisha wanga uchimhosva nemafriends ako anzi vari kuuya kuchechi ndobva ngoti ndobva ndangoti pamwe munhu asi kudai kutaura ndobva ndatongorarawo time yakabvira mumba mavo mama wake akabva vatinokera ndobva ndini ndavhura dhoo ndobva zvatonzi muchapfira mumba
Alisha ndwa mufugura ndwa angoti right ndwa toramba akakarara and then mangwana nhasi makuseni ndatinonoka umuka hangu kuita ndozomuka 10 time matisi tiri pajuti ndichamuka kana ari pajuti atanga kudebudza ndakunzwa kuti amuka and then ndomuka iye ndatomunzwa achitodi achitokinura dho anausoma kura kuti Alisha azonozviuraya makuseni asi nezuro anga asingataure anambotaura nini iwe hauna umboda kubvunzwa kuti nhasi sei usida kutaura nini handina ndangotiwo 7 pamwe akaniitawo nekuverengawo pamwe angotireka musoro pane tsamba iri kunzi Alisha yaverenga kana kuti kabhuku kake pautobhuku kake kaanga chiro iye Alisha imboshiyawo newe here nezvemukomana wake Alisha anambvura tombondaisatombovapo anana tombvura tobvundudzota nemukomana kana kudii anambvura ndatobvumubvunzawo ndaamuramba ndaingonyarara iye anga ari munhu akaita sei ari munhu wekuti aimbokudzawo here zviri kumushungurudza kana kuti pane pamwe pekuti unonge uchingoona kuti Alisha anogara achingauza kuti anga achichema misodzi akatsvuka anga munhu akaita sei mwana Alisha asatomboradza kuti pane chiri kumushungurudza aitofara dzimwe nguva akatobva kuno kuchikoro akatobva kuchikoro otoya panapa utonditumira muperedzoka akati kana kuti omboenda kumafriends ake ozotodzoka utobika utondichichuyachirari saka iwe uri kunzwa sei nekuti ndiwo munhu wekupedzisira ndowapedzisira kuonana naye ende ndoziva kuti pakugasana muri vasikana munenge matova nerelationship uri kunzwa sei nekuti nhasi mwako asisipa ndisitombokwanisa zvidhaishiya because inga ndambofunga kuti angafunga zvakadaro mana ambozvifungira mana ambozvifungira tinotenda tinongoti mwari akunyaradza uziva kuti wokurwadziwa nekurasikirwa kwawaitwa nekuti mimato mashamwari anga iri shamwari yako wambopinda mutoilet macho maanga akazungirira aona watadza kupinda ungapewo yambire kuti kudii kune munhu anenge ane zvinhu zviri kumunetsa muupenyu hwake kuti azotora sarudzo yekuti azviuraye iwe ungapawo advice yekuti kudii semunhu wechidiki kana munhu ane zviri kumunetsa unokwanisa kusheyawo nevamwe vanhu vanokwanisa kumubatsirawo kuti usadhisaida izvi ufanira kudaiwo zvakanaka tichimubetserawo ite kungofunga zvinhu zvakadaro unofanira kungokwanisa kubudzawo vamwe kusheya nevamwe kuti ndozvikundinetsa du vanhu vokubatsira tingati nyaya yanyanya kumuafekta ndeye kunetsana kwemaparents ake here kana kuti ndeye mukomana nditombozivi because maparents ake aingogara achinetsana saka pamwe aingozvichengeta mumusoro achingozvichengeta pamwe pane nguva pamwe zvakazosvika time yekuti zvakabva zvamurwadzawo here akafunga vekuzviuraya but inango nanamboona maparents ake paanenge achitonetsana anenge akatomirawo nenachingoti mama achitobva ake pavari vachiitawo zvavari kuita but mangwana acho aisatombomuka achionasi kuti zvachimubata pakati pavo ndiani ainyanyonetsa mumwe amai kana baba maonero akwewo dedhi wacho iye aida ake school fees una dedhi wake saka dedhi wake aisakwanisa kumupawo mari yeschool fees I think mama wake ndopavaizoti mwana rudo ari kudzingwa kuchikoro so ndoda school fees yekuti mwana aende kuchikoro chichi dedhi wake achingodzoka basasana makadi enyu mama tiri kwedu makadiwa tipo nematambudziko nezvaitika pamba ini ndingadawo kuziva kuti mimiwo kuziva kwenyu chii chaitika kuti nhasi tozomuka tichichema nyika yese ichichema nokuda kwemwana uyu nyaya yaitika inyaya yatotirwadza nekuti mwana anga atori social anga achifara aimhoresa munhu wese anga asina kana chitema nemunhu but zvatotibaya mwoyo kunzwa kuti mwana angomuka akazvisungirira ofishi nyaya yacho yatazongonzwawo ndeyekuti mararamiro vanga vachiita mumba mavo I think domestic violence saka zvinzi vabereki musaite domestic violence vana vachiita sei vachiona hakuzive kubatikana kunoita mwana kana kuti toti maeli iwaya kudanana kuri kuita vana vedu vachiri vadiki nekuzoti akarambwa akwanise kuzvigamuchira nekuti anenge achiri mwana mudiki zvozoita kuti afunge umwe mufungo usina kunaka zvazopedzisira nhasi kuti azosvika pakuzvisungirira saka inyaya yatirwadza ndingada kuziva kuti mimaonawo here mukana wekuenda kunoona panga akasungirira pacho ichokwadi tamuona akatorembera mwana alright imimi sekuona kwenyu tingati Zambia here azvifambisa sei kuti azosvika pa nyaya iyi yatotinesa kuti mwana angafe neZambia here because kuitika kwaanga akaita kuti rimwe gumbo rakatsika pasi rimwe rakadai so atingati Zambia
tatofunga kuti pamwe atanga amwa poison abva azongozvihenga nezambia because zambia iroro maitikira arakaitaka arikwanise kubata weight yemunhu kuti asvike pakufa. Alright. Kureva kuti panogona kuti mwana anogona kunge akamwa mushonga mbva azongozvihengawo hake nezambia because rimwe gumbo ranga rakatotsika pasi. Kana munhu azvisungirira makumbo anofanira kunge akaita sei akarembera mudenga, but iye rimwe gumbo ranga rakatotsika pasi, rimwe rakatoita kutange akada kupfugama. Saka chiitiko chatotishamisa. Pane tsamba iri kunzi iye mbanga ainyora achitaura kuti ndine shamwari yangu yakadanana nemukomana wangu zvikandirwadza. Handisi kuti maionawo here tsamba iyo? Chokwadi tsamba iyo tatoiverengawo. Alright. But kwekutanga kwaanga akanyora tsamba iyi akatanga zvinhu zvese zvinoitika mufamily mavo ndo zvinhu zvaanga akatanga kunyora. Chese chaitoitika mumhuri mavo aitochitaura, even kuitika kwaaccident kwakaita hanzvadzi yake anoimba uyu akatobvisika mazino zvese anga akazvinyora imomo. Kunetsana kunoita mai vake nababa vake zvese anga akazvinyora imomo. Zvaazopedzisira kunyora ndizvo zvekuti akadisappointwa nemukomana amuona achikisana neumwe musikana. Ndo zvimwe zvinhu zvaanga akanyora kuti the worst day of my life. Aitika musi wa2 April. Kura kuti mwana uyu anga achichengeta zvese mumwoyo make. Zvese anga achizvichengeta. Alright mama, ndingangoda hangu mashoko ekupedzisira amungadawo kusiya kumhuri yeZimbabwe. Tiri kuona kuti nyaya iyi iri kukonzereswa nekuchengetwa zvinhu mumwoyo ende mwana mudiki. Tingaita sei isu vemunharaunda, vabereki vemutemo kuti tigone kucontrola especially ma2K, noti ma2K waya pangaitwa sei? I think vana vanofanira kushiya kuve open kutaura nyaya yavo, even kushiya kumubereki kuti ini mama pane chakadai chiri kundinetsa, kana even kana kushiya even nekuti dai anga akataura even kana neshamwari yake kuti ini pane zviri kundinetsa chakati. I think zvasingazosvike pakuitika zvinhu zvakadai so. Ndinokutendai mama Mazvita, tinongoti munyaradzwe. Ndinovimba nekuti zviri kukurwadza nekuti maigara naye, saka tinongoti Mwari akunyaradzei. Tinotenda Mazvita. Saka mwana uyu ari kunzi afa nenyaya yekuti akaona best friend yake ichidana nemukomana wake, handiti? Saka zvakaita kakumurwadza. I think akashaya munhu wekutaurirana naye kuti awane counseling. Saka zvakamurwadza zvekusvikira pakuda kuzvisungirira. Ofichi yanga nedzimwe nyaya dzaitika dzaanga akanyora mubhuku dzekuti kumba kwavo varipuwa chichi. Saka zvinhu zvinenge zvichimubata zvokuti anga asina munhu wekuudza zvinhu zvake zvamusvitsa pakuti azviuraye. Alright. Inini ndiri kuona kuti panyaya iyi paroratidza kushungurudzika ende munhu asvika pakuzviuraya ende zviri kunyanyoitika. Iwewewo ndapi mashoko aungada kutaura kuti zvingabatsirikana nevabereki nevehurumende takatarisa nenyaya dzemasuicides? Indoti hangu zviri nani kuti kana munhu akanzwa kuti ane zviri kumunetsa achege kana wani munhu kana vamwe vanhu vaanotamba navo otura matambudziko ake dani kusvika papoindi yekuti munhu anozviuraya. Plus hurumende weipambawo kana muzvikoro kozi mwana wemudiki vachitarisawo kuti vana vari kugara sei mudzimba, nekuti vana vamwe vari kutakura matambudziko ari kuvakurira ndomabhungera. Ende tiri kuona kuti vana vazhinji vacho ma2K nenyaya dzekudanana idzi. Poitwa sei ma2K nemarelationship? Ipapa kutonetsa pauda kutoti zvoni futi muzvikoro muiswe vanhu vanokwanisa kutaura navo kozi ma2K yacho akunetsa, nekuti vakutoda zvelavhu. Vanomukuona iye wacho atofira lavhu, saka vakutoda kutoti vatonzi vanyanyofokasa nezvechikoro kozi vana vakunyanyoda zvemujolo stereki vari kuti mujoloka. Saka zvikuvasvitsa pakuda kunozviuraya. Saka ndoona kunge pamwewo kana hurumende nevamwe vanhu vechikuru vakagarawo nevana pasi vachitaurawo navo, I think zvinoita nani than kuti vana vaite makesisi ekuzviuraya. Vawanewo vanhu vanovaudza kuti une machanjisi ekurarama, haukwanisi kuraramira munhu chete, une zvimwe zvinhu zvaunokwanisa kuita chero usiri kudanana nemunhu. Arwadzwa zvikuru nemwana nezvaitika. Munoziva kuti vana kana vakusvika paeji yeutineja vanenge vachida kuti vabereki tivarere, vazive kuti vane support yemaparents avo, because adolescence pache zvayo inoaffecta vana vakawanda because of peer pressure. Saka ndiri kutaura zvangu ndichirerekera kuvabereki kuti hama dzangu ngative nedzidziso kuvana. Kana tine zvatine tichiita tichinetsana tiri mumba baba naamai, tinoziva kuti zvinoitika zvisingafanirwe kuitika. Tichifanira kuti kana tatadza kuwirirana togara pasi
totaura, asi totaura vana vasipo. Ingati nemba yedu 1 inonzi bedroom yatinogona kuvhara dhoo, totaura, togadzirisana kuti zvisabate vana. Vana vanobatikana, vanenge vakuita sarudzo kuti ndiamai vandosarudza kuti ndibaba, tinovaomesera, tinovapa nguva yakaoma. Saka ndiri kuedza kuti nditaure kuvabereki zvikuru kuti vedu vehama dzangu, ngatishandisei kunamatira vana vedu, ngatishandisei kuti kana tiri mudzimba toedza kudzorana. Tikaona tatadza kudzorana, ingava rikowani, vakuru kwatiri, makanselas vanogona kutibatsira. Chero nemumachechi matinoenda pane vafundisi vanogona kutibatsira kuti upenyu huendeke, vana vakure vari muenvironment isiri toxic. Nokuti environment yevabereki vanogara vachirwa vachitukana pamberi pevana vachiudzana mashoko akaoma inoita very toxic, zvinotoafekta vana. Vana vangangoita sekunga vazvioni, asi in the long term zvinova-affecta, zvichizopedzisira zvichiita saizvozvi zvimwe zvatiri kuona zvaitika, kuti mwana anga akagara achibatikana. Mwana uita atichimuziva anga ari mwana akanaka, mwana ane mutemo, mwana anoteerera, mwana wokuti unogona kusangana naye womutsiudza ukaona achikanganisa. Anga ari mwana anga achipinda muyouth yechechi yamai vavo vavanogara navo muno, varidzi vemba inoi, anga achienda kuchechi navo. Mwana anga achiziva Mwari, mwana akagamuchira Ishe Jesu samuponesi. Saka zvatirwadza zvikuru semaneighbors tinogara pedyo navo kuti tirasikirwe nemwana nenzira iyoyi, asi tinongonamata kuna Mwari kuti vabereki vawane chaedza. Tinonamata zvakare kuti mhuri inyaradzwe, mhuri ione direction yakanaka, zvisavarwadze zviya zvokuti havachazivi kuti vodii, asi chive chidzidzo kwavari nekunesu tese tinonzi vabereki, kuti vana inhaka, vana ndiyo nhaka yedu yamangwana.